umwe munhu wacho tinenge tichitotadza kutomubata nenyaya yekuti unenge aine zvakakura zvimahopeni kana kuti chichi zveuratidza ushingi hwake. Ngasajaire nyaya yekuti unopinda mumba memunhu wotora chinhu chosina kushandira. Mazuva ano kune dambudziko ririko, vamwe vanhu vakuroya. Kune vamwe vanhu vanotumira nyuchi, waba chinhu chemunhu pamwe $100 wotumirwa nyuchi wozodai. Hatidi kuti tibate mishonga isusu, tokuti wadiwe chidiki wakura wachinzwisa kuti let's work and develop our country and develop. Nharo kubva toti soto kwautodini kwautobuda, hapana wakamubata, hapana wakamita sei iyo baba. Mupurisa uyu wakanga tofonerwa mapurisa amweni kuti uyai munhu uri kuno unotode mapurisa akadoti munhu abatwa ngemunhu wani kaindi yachimupurisa kaindi yemunhu wachena mazwana unanga asiri right ba. Saka anga chifonera nemapurisa amweni, mapurisa amwe akati kwazi motika yafire papi kusikisu. Wagomana uyai muone zvaitaka television utindi TV yasata otende TV yaba kanjanda uyaikane muone. Alright, ndinishe Matereke. Munharaunda muno hamuna kumira zvakanaka, mbavha dzirimo, zvese zvirimo, asi chiro chetiri kunetsekana nacho ngechekuti tikataurawo polisi inononoka kusvika panguva yatinenge tati yacho taane munhu panzvimbo. Umwe munhu wacho tinenge tichitotadza kutomubata nenyaya yekuti unenge aine zvakakura zvimahopeni kana kuti chichi zveuratidza ushingi hwake. Saka kuti tizodaidze nharaunda dzimwe nguva totya kuti unodhemejwa, tikazosvika nemunhu afa zvake apondwa, ngoti nharaunda ukaitaurira inoponda munhu kuti haangoti gozi kuita zvakati. Saka tichizodaidzwe mutemo anonge ichizive mabatiro emunhu kuti munhu unobatwa ngenzira yakati. Saka izvizvi sofa tiri kumirira, vakati vachauya nezuro akatadza kuuya. Nhasi uno tiri kuningisirazve, ndaida kutobvunza Sabhuku kuti Sabhuku vanhu ayauya rendo, saka ndauya pano kuti ndizwe kuti Sabhuku hurumende kuya wauya here, munhu uya wabatwa here, kuti tione kuti izvizvi wakaresha takamuite kuti areshe, tiite zvekumunyengetedza kuti tione mabatiro etinomuita kuti hurumende mubatire ari panzvimbo. Saka izvozvo chinhu chiri kutibata-bata. Tichamboedza kutraya pane dzimwe pfungwa dziripo dzekuti tiedze kuti youth iite, toiisa kumapurisa zviri nane. Iyo inzira yakanaka futi iyoyo. Orejestwa vana vanoita kuti vazoti patrolere pane vanhu vanenge chiita misikazwa munharaunda. Andofunga hapo tisinaiba tinongoisa kuna Sabhuku zvaataura ndizvo chaizvo zviri kuitika. Ndicho chiitiko chiri kuitika munharaunda munhu hachina kumira zvakanaka. Aiwa mazvita. Inozi Sabhuku Matereke. Ndine nyaya yandakazwa nemhuri dzangu muvillage ichiti pane mwana wabatwe zvisikazi kunaka ba, ari mwana wechikoro. Saka ndakazoedza kuti nozvo zvakadai hazvina kunaka ba izvezvo. Saka ndakazotumira mapurisa angu aSabhuku kuti kobate munhu iyeye nemusikana wacho iyeye. Obva auya padare pangu, ndichibva tabvunza koyo musikana unonzi ani, akati inonzi obva hazi kuti hake zake vachibva ndati ndipei zvitupa zvenyu nemabirth certificate tione kuti mune makore mangani, kuti muzosvike kuti uzotore mwana wechikoro iwo nemakore mangani, tionesana kuti zvakamira sei tigutsikane. Saka akataura zvakati tipei nguva ngekuti musikana wandakaita wokutizisa. Saka handisi pangu pana natezvara, ndinisi pangu pana natezvara ndichachiti ndimboone kumbobude pachena kuti ndione kupuwe chitupa chemusikana nebirth certificate remusikana. Inini iye wacho tiudawo rako iwowo akati handichachimune kumbotsvaka ndipe 2 days. Kubva aenda, kubva tamupa kubva aenda. Kubva aziya zvikanzi no ndichambogadzira ndichamboti ndimbogadzisa hamungandipo here 2 weeks. Ndozoye pane pamusi wa2. Saka zvakanga taendeswawo nyaya kune wemutemo. Emutemo tikazviziva kuti kundokukhondisa newe mutemo kuti ndo zvaari kutaura. Zvakanzi aure zvakati akamupei nguva yacho iyoyo kuti aone kuunganidza maparticulars ake chitupa nemabirth certificate zvese zvemusikana wake naiye nacho.
Saka isusu takazodini musi wa2 kubva ndamufonera ko nhasi uno sandi musi wa2 ere ana kudaira ndobva ndaona kuti afoni yakabva yatadza kudairwa ko ndazofonera mai acho akati aho nhasi ni musi wa2 akati kwazi musi wa2 saka muri kuti kudini kanda uchifonera mukomana akati afoni mukomana anisi kuita bai kwatazofonera mupurisa mbuti akati aura ndakutokwirapo pamba pakepo ndimuone saka wazokwirapo mupurisa wasabva wazokwira pamba pake kwakuchizoonana naye yena paine umweni mukomana wanga aripo waanonga anondofambidzana pakusenze pabasa raanonge echitake pamba pake papo anondochidzidzana uyu mupurisa asvikapo ndi yoko uri hambai ka kunyaya kuyako wakatombobatikana mukomana yenawo abatikana wakabva apinde mumba hazvikani kuti wakapinde chite nezvenyi kanzi aura zvakanaka ngatidini ngatende kanzi ayo wanga uri kuita nezvezvi kanzi anhu andodini ndangu machaina ini kati handii ndakuona kuti panapa kubva ngatichenda tese kuna Sabhuku tichindori gwanzi rimwe chete kubva avoya paSabhuku kubva auya pamba pangu paSabhuku panapa dai kwabva ndabvunza makagadzira hatidombotauri dzimwe nyaya ba mauya makakwana ere zvitupa zviya zvine birth certificate musikana mauya zvakakwana ere uye musikana wacho ari kupi kanzi aiwa ndatoya vani kwadini kwaari saka manje iyo papo wakazonda wabva ashure dare raSabhuku wakana pangazondoti werere kwaudiri kwakwenda akazi amuri ndimanisa zvizoba ine mukadzi wangu ndikutomuda ndode kuti mutondiabuse mukadzi wangu ndi kuti mude kudo kutomurora ende zveni ndakatobvise mombe yandakabvisa mbuya ndakati ape mombe katezvara kange chinditsvaka katezvara kaitsvaka mukadzi wangu panguva dzandakamutora kakati ndoda $22 ndichibva ndabvisa mbuya ndikaratidze mombe yawo ndikati saka zvakuratidza kuti kwazi makutororaka asi paine nyaya yati yapasa ere nyaya yatakagarira panapa iyi yaisati yapasa ba no zvisina yazvo ba iyi nyaya iyi yakumberi mapurisa pamwe patoni nomwe mupurisa wanga atoripo tichibva tataura zvakanyanya aiye chibva achoite nharo kubva todini kubva toti svoto kwautodini kwautobuda hapana wakamubata hapana wakamuita sei iyo baba mupurisa uyu wakanga kutofonerwa mapurisa amweni kuti uyai munhu uri kuno unotode mapurisa akadi kuti munhu abatwa ngemunhu wani kaindi yachimupurisa kaindi yemunhu wachena mazwana unenge asiri right ba saka anga chifonera nemapurisa amweni mapurisa amwe akati kwazi motika yafire papi ku6 kusvikira pakazotore mazuva iye akandoti takazondofonera nawo mapurisa akati aura zvakanaka chimupaingwa musate zvekuti nainaiba taurai nasofuta yangu kuti tichambata mune zvakanaka mukomana ainawo hatirumbiba saka mukomana wakabva andoenda aenda wakazofone foni yake auko wakubva akutaura rabishi kutaure pafoni yemupurisa watanga tinaye wakutaura zvichizoba mupurisa watoti aiwe inga zvonoka kukwidze izwewo inga ndiri kukutuka ere ndiri kutukana ere anditotaura zviro zvakandonaka ere kanzi no nikizi inini makutonditise zvichizobayini kazombodi kupi zvikazi akune kwandakutenda uyu wanga ari mupurisa waSabhuku ere kana kuti muzeta rapi andisenda nemazeta rapi munharaunda okay maneighborhood right mazona saka noti no wakutondituka saka iwo manje kaona kana uda wakutoshacha kuti uda ndakutovhare foni yangu ukobva zodzikise iswi rake uyu mupurisa kubva kuti aura zvakanaka shamwari nyaya yako Sabhuku kuti kwazi nyaya yako yadini yapera sununguka iwoyo nyaya yako yadini yapera kutoti zvingangadzi asaenda kure kure maningi ba kutoti azobatwa ari panzvimbo muri kuona saka yobva yandope yakadini yakada muri kuona saka taindoedza kuti tobva tazoti inini panguva yapera iyo ndandisi panapa panapa ishanga ari panapa tobva ndozotofonerwa ngemupurisa wayo kuti kazi Matereke murume wamache tauduku kuti timubate musi wemande handiri kudora ndichibva ndati aura zvakanaka ndazizwa endai pane She Matereke pane akagara pamukoma wangu aya endai ipo papo kubva aende ikokoko saka pane zvakandota kuti audze kuona kuti uri papi kana kuti uri papi kuti aone kubatwa kuti awe panzvimbo saka wanga asichagare zvandei zvekundoti kakuhwanda nekuti pane parimwe kona rimwe raanga ari kugara saka mapurisa akazoenda ndoti kone sekuti zvakamira sei nezuro wakasvika kazi watobuda pari pamai manje uno ape kuti waende papi akafunga kuti unokaka ngechizwe masoko soko ari miriba muri kuona
kuna kuti amwe asikazi kunga akazvibata zvikazi kutaka zvange mauniform chikakuti yewe musi wakati unonga uri kudiniwo uri kutorwa iwo munhu unokwanise kuita sei kutiza muri kuona saka pano ipapo manje apo apari pakuti shupa ndakati kumbota chiti zvanga zviri mapurisa Sabhuku nemapolisa vanhu vanoshanda pamwe chete neutungamiri hwakadaro toshalidzana tiri pamwe chete saka apa manje tingatati munhu kanga azi munhu watobatwa ipopa munhu waite zvakati one munhu ngatojorerwa ipo papo munhu ngatobatwa ipo waita sei ayendi pataurwa nyaya yacho ngekuti kaizvozvi mukamupe nguva kuti mukamupe time unoziva unoite zvimwe zvaanokwanisa kuita kana kuti kutiza kakuita senyi muri kuona zvanga zvakuti kuti village rineri manje zvanga zvagare zvakanaka ba mungava nechokwadi here Sabhuku chekuti mwana uyu pachikoro wanga ari muform 1 kana kuti mugrade kumaform 2 ikweyi ungaita form 2 nemakore 15 okay ko ndanzwa nhau yekuti anga achiti akaratidza mai vake mombe izvi zvakaitika ambouya padare raSabhuku here kana kuti wanga agara akazviita atombouya padare raSabhuku auya padare raSabhuku obva achizodzoka koratidza mai mombe kuroti abva padare raSabhuku wakaenda kozikanwa wakataenda kuti ozikanwa okay saka zviri kuratidza kuti vabereki zvakatozoti vabereki akatambire nyaya idzodzi dzandika ari mukati meusungwa ndizvozvo isusu tatofa kuti tinge tatanga kupoliche nhau iyoyeyo choro kuti zvinobvira here kuite zvinhu zvakadaro iye asati aenda kozikanwa saka wakazoenda koiti mhanyi nenyaya yake alright Sabhuku nyaya yenyu matsanangura zvakanaka regai timbozwa zvokuti regai ndinoda kutenda ini ndinogara mudunhu rino raSabhuku Matereke naishe Matereke ichokwadi shuwa nyaya dziri kuitika dzeumbavha takauya kuno kuti tizogara tichiitawo maprojects atinoita tirikuita tine mafish farming tirikuita zvehuku tine mahuku dzemazai dzinopfuura kuma400 tine huku dzechibhoi asi pamafish ponds pangu ndakatanga kuita challenge yekuti pane vanhu vaijamba vachiba malights ekuti ndakabirirwa malights I think ka3 asi tichingotaurawo Sabhuku ndozvaitika unoona kuti munhu wacho anonga achingotesta asi dzimwe mbavha dziri kutirwadza munzvimbo ine ndedzekuti dziri kusvika panguva yekupinda mudzimba dzimwe dzacho oba chikafu wozwa kuti ndabirirwa mafuta ndabirirwa ufu ndabirirwa shuka ndabirirwa nesipo dzanga dziri mumba ndo zvimwe zvinosvika panguva yekutirwadza kuti ingori nzara here kuti shuwa munhu kana asikadi kushanda osvika panguva yekuti anoba hupfu anoda mafuta zvinhu zvakadaro izvozvozvo saka tingokumbira kuti dai wemutemo watibatsirawo tibatsirane shuwa sekutaura kuti tikuita kuti tione vanhu vanopatrola vachitenderera munzvimbo ininiwo semunhu ane maprojects ake personally handiratorari ndinomuka pakati peusiku ma11 12 ndichitendera yadhi yangu kune umwe murume anotibatsira anonzi Makoni ari mumachina umu anotombouya achitenderera munzvimbo achitenderera achiona unotozwa achitokufonera kana ma2 dzeusiku ngoti uri sei ndiri kumaraini mako otoona kuti munhu ari kudini ari kutenderera pane nguva dzinofamba mbavha dzakaita dzekuma past 1 to 2 to 3 anhu anyasaurara saka idzodzo nguva dzekutoda tibatsirane nenharaunda naSabhuku edu naishe wedu tigone kubatana tiite chinhu 1 tibvise mweya weumbavha hauna kunaka tinongokurudzira kuti dai wanhu tagona kushanda nyika ino ringoda wanhu ukashanda zvinhu zvinokuitira zvakanaka mwari atiitire zvakanaka baba mukanzi tibatsirei kushanda neyouth kuchengetedza nharaunda munoda here inini ndikatoti kutoshanda neyouth ka ndingatova I'm number 1 I volunteer for that inini ndine munhu asina dambudziko neyouth because we need to build them kuti wanzwise kuti akomana tichishanda kadai ngasajaire nyaya yekuti unopinda mbavha munhu wotora chinhu chosina kushandira mazuva ano kune dambudziko ririko vamwe vanhu vakuroya kune vamwe vanhu varutumira nyuchi waba chinhu chemunhu pamwe $100 wotumirwa nyuchi wozodai hatidi kuti tibate mishonga isusu tokuti wadi wechidiki wakuru vachinzwisa kuti let's work and develop our country and develop our nation
tine vision yekuti nyika inoyi iwane chekuguta. Ndinorima mavegetable. Kusho munhu anogona kujamba kotema maveji. Ishe. Kuti apa pakatemwa apa so. Tubirwa mapaipi emvura nakabirwa tepe. Kwauya kutoba nehose pipe panapa neuko. Saka uye handizi kuti pfungwa dzevachidikawa at least kawabata towanawo tofamba nawo sewana zvinotiita zvakanaka. Okay. Asi munofunga kuti chimwe chingangodaro chiri kukonzera kuti vechidiki vanyanye kurura zvekuda kubaiba chinyi makazvitarisa? Chiri kukonzeresa kudaro vana vedu ava ngechekuti tingati kumabasa ari kushaika asi ndozviramba in that context. Nekuti nyika ine kana chizaina mabasa munhu umwe neumwe arakapuwa simba nenyika yekucreata basa rako rekuti urarame. Nekuti muZimbabwe munomu kana ukawane chinhu chekuti uite haumbofa wakaba. Nekuti zviri nane kuti uite chimwe chinhu chinokupa kana $1 pazuva kana $2 uzoti kumba kwangu ndatenga muriwo ana angu ari kudya. Saka ini I don't believe nyaya yekuti munyika muna basa. Asi nyaya iripo ngekuti munhu ndiye asina basa. Munhu ndiye asina brain. Dzekuti how can I create something for me kuti ndirarame? Ndopane nyaya chete ngoma iyi. Nyika ino ine mabasa akawandisa. But vanhu vakawanda vane unyope. Ndaimboudza mwasekuru angu muhanzo dzemudzimai wangu ndikati inini I grew up in Mutare. Ndakura maMutare National City of Mutare for many years. Basa ranaita ndaichera makuwa. Basa ranaita ndakasenza kumabhini. Asi manheru aya ndaenda kunozi kuMary Mount. Ndichienda koita chijorijo. Kutunga kweko kutakura zvinhu. Ndichiendesa kuMozambique. Mashuka, chipinza. Zviri legal. But I was trying to create mari yekuti pendiromuka makuseni chodzoka mukadzi wangu wanga asikakumbiri mafuta nawo chikafa nacho. Saka sometimes vanhu vakawanda ndo vasikadi kushanda. Mutauni munouya magonyeti anouya nesimende panapa neuko. Kune varume vanotomukira makuseni ekoto offloada gonyeti. Asi umwe munhu ari too smart kuti handigoni kuoffloada gonyeti resimende kuti ndiwane $10. Muri kubaona pane nyayo. Ndosaka ndiri kuramba nyaya yekuti musazonyepera kuti nyika ina mabasa. Munhu ndiye asina basa. Ndazwa tichada uzouya kuona maprojects. Aiwa ndinoda kuti musvike. Hakusikure ba. Ndazwa muchiti muri kuita maprojects. Aiwa come and see. Come and see. Dai kuri kuti basi ndakabasika ndopotera umwe munhu apa. Boda kugadzira toilet yake nezvinhu zveplumbing because ndiri plumber. Pamba pangu ndiri muruzevha munomu. Ndogeza neshawa. Wow. Do flash apa toilets. Yo. Ndine magetsi ekuti ndo aina pamba pangu. Pamba pangu ini pane lori anozviziva Sabhuku pangu. Ndo cheka ne brush cutter. Utomutsa mushini unopinda mabusiness mini. Maruwa zvokuti mukasvikapo munoti masvika ku leopard drop. Yo. Asi muni Matereke. Mana Matereke. Ise mzoro. Togadzirisa nyika. Nyika yonaka. Asi nyika inokuwa nechi newene wayo. Isu tiri kutowaka tiri muno. Takatoya kuzowaka Zimbabwe. And zvikafu zvazvonoda zviripo. Horticulture I'm doing. Kovho chaichaiko inozi makovho amunaziya. Pamba pangu inini ndikandisina mari ndinoona kuma $4 kana $5 pazuva. Yekovho. Ndotora kovho. Anositara muchikwere bai. Anositara musati maenda kumafishi. Ndotora nyaya yekovho. Saka ndokuti nyika iri kuguta. Tikuti takauya kuzogutsa nyika. Mazai aripo. Ndinowana more than 6 crates pazuva dzemazai emalayers. Ndinowana kuma 2 crates dzechiboys. Handisi kuchengeta, we are doing commercial things. And munova Matereke chinoda kuudzai ngechekuti nzvimbo ino ya developers kuti inini ndingangotaurawo senyaya asi ndiri mudiki. Pane mumwe mukuru wangu ari pamberi apa. Vanozi pakechwa. Murume ane huku dzinofura 2000 dzemalayers dziri munomu. Ane nguruwe dzinofura kuma 400 dziri munomu. Ane mbudzi dzinofura kuma 400 dziri munomu. Ari pamberi apa. Saka we are trying to kusumudzirana tese kuti nyika idini igute. Zimbabwe igute. Kune vamwe vanhu vari kutora mari munyika munomu wachienda kuvaka kuMalaysia kana kuDubai. Asi sakatika kana ukaba mari zvinoisa kumusha kwako. Isa kumusha kwako. Nyika idini Zimbabwe idini. Wagomana uyai muone zvaitaka television kuti
Otindi TV yashata. Otende, otende, otindi TV yaba kanjanda. Uyaikane mbone eutakanja waya waita mukurumbira neutindi TV amakan komana eta makumbo zopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikiza netelevisheni otende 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 baba nesuo tasimuka tarirai